Tiri kudyisa nyika poison isu vanochengeta huku nevane mafish projects. Kumafish projects ndine mafriends angu maviri avo vari kuita mari yakasimba, asi tiri kushandisa machemicals awa tava neruzivo rwekuti machemicals iwawo anokonzeresa cancer. Kunyange muhuku dzacho dzinokasika dzabatwa necancer, asi huku idzi dzinoramba dzichingopiwa machemicals kuti dzisvike pakutengwa uchizodzitengesa dziine urwere, kudaro inenge iri poison. Machemicals asingatendedzwi kuti ange achishandiswa, mamwe acho unotomatenga kublack market. Zvino tingaita sei mukoma? Nekuti munyika hamuna mari. Kana ukada kunyatsokuita zvinhu zvako zviri straight unoita loss, ende kana ukangofirwa nehuku dzinosvika 5 paunenge wahodha dzingava dziri huku 200, ziva kutoti inenge itori profit inenge yatoenda. Saka shungu ndedzekuti ungofirwa nehuku 1. Kune vamwe vanotoita maoverdose vachishandisa machemicals awa zvekuti anosvika pakutengesa huku dzake dzose pasina kana imwe chete zvayo inenge yambofa. Huku inenge ichitongofamba ichitorwara but haionekwi kuti iri kurwara, dzinenge dzichitoratidza rakidzika sekunge ihuku dzitori neutano, asi muropa radzo munenge muine denda rimwe rekuti uyo anozonodya nyama iyoyo anozokasika kubatwa nezvirwere zvakaita sevana cancer uye zvakare nekuzodevelopa makidney problem. Ndauya pano kuzoreurura izvo zvatiri kuita, ndauya kuzofumura zvatiri kuita mumabhindauko edu nekuda kwemakaro emari, but kukara mari nekuti zvinhu munyika hazvina kumira zvakanaka. Please vigaiwo zita rangu nekuti ndiri umwe wevanhu vari kuzviita zvinhu izvi, asi ndiri kutambudzika mupfungwa dzangu mushure mekunge ndazotanga kuziva kuti huku dzacho idzodzo dzinenge dzapiwa machemicals iwawo anozokonzeresa kuti munhu anodya nyama iyoyo ange achizova nezvirwere zvakaita secancer. Ende kuti ndige ndichizotanga kuita maresearch awa, ndine umwe mukomana uyo akange ava ne3 years achindishandira, akangonzi abatwa necancer. Ndikati cancer mwana mudiki akadai? Ndokubva ndachizotsvaka umwe atova necancer ava negore achindishandira. Saka vanhu vanondishandira kumaprojects kwangu, because tinoitawo zvokutorenta ritori purazi rakakura, nditoriwo nevashandi, vakati one day nditori neumwe mushandi uyo ari kurwara necancer kutaura kudai apa ndewechidiki, anga akabva kuSouth Africa. Saka sezvo vachindipfuwira huku, ndinotiwo pano nepapo vanotorawo huku vachidya, ndo chisebo chavo chavanotorarama nacho. Kune avo vose vanenge vakateerera, vateereri vako mukoma ngavateererese machicken projects awa ari kuitwa, uye zvekare nefish farming dzamuri kuona. Vazhinji vacho havasisiri kutevedzera nzira chaidzo dzinotarisirwa even neDepartment of Agriculture kuti munofanira kuti munge muchizotevedzera nzira idzodzo. Pari kushandiswa machemicals mamwe anototyisa kuitira kuti tiwane mari nekuchimbidza. Inini muproject yangu kuitira kuti huku dzangu mabroiler dzisvike saizi mumavhiki 3, ndiri kudzipa mishonga yemahormones kuti ndinge ndichizonzwa about mahormones. This was after friend yangu andiudza kuti ainge afa nemari. Iye anoita zvekupfuwa nguruve idzo dzaanoenda achizonotengesera maChina, akabata contract yake hombe uye zvekare nemamwe mabig supermarkets. Saka kunze kwekuti iye ange achipa nguruve idzodzo mahormones anotarisirwa kuti kana ukadzipa mahormone iwawo dzinokurawo zvinenge zviri normal, it is just extra kuti dzikasike dzakura. Iye akandiudza kuti nemurume wake vakange vava kupa more than extra, kutoita overdose on top of overdose yakanyanyisa kusimba. Saka ndakazotanga kutorawo magrowth hormones iwawo avo anotarisirwa kuti anoshanda panguruve. Ndokubva ndachizotanga kubayawo huku dzangu. Kana ndikabaya huku idzodzo in 3 weeks
inotoita kuti huku iyoyo inge ichizova yakura. Saka mishonga iyi inozvimbisa nyama yehuku zvekuti rinenge riri zihuku asi inenge iine mabhonzo anenge akapfava. Ende chinondishamisa ndechekuti machemicals awa hanzi haapere munyama yehuku. Kunyange ukabika huku yacho machemicals iwawo hanzi anenge angorimo munyama. Munhu paanozotenga achinobika anenge achidyawo mahormones iwawo awo anotarisirwa kuti ange achibayiwa nguruve nedosage iri pasi pasi, anobva anovhiringa muviri wemunhu. Ndokusaka vana vadiki vachikasika kukura, kukasika kuenda kumazuva avo, even vanenge vaine 9 years, zvichizonokonzeresa mahormone imbalance. Nditori neresearch dzandakaita ende ndiri kutoona kutoti zvose zvatiri kuita ndo zviri kukonzeresa vana cancer. Hadzisi huku chete, ndine mafriends angu avo ari kuita zvekupfuwa hove, vana tilapia, mabrim, vanhu vakawanda vari kushandisa machemicals avo anozokonzeresa cancer. And machemicals awa anoita kuti hove dzinge dziine weight yakakura uye zvekare dziregedze kufa, dzinge dzichizokura kusvika vachizonodzitengesa. Pane umwe mushonga uyo wandakaona friend yangu anoshandisa mushonga iwoyo unonzi formalin. Mushonga uyu unoshandiswa mune zvinhu zvakasiyana siyana, saka vari kuisa mushonga iwoyo mumvura kuitira kuti hove idzi dzigare kunyangwe dzikanzi dzinenge dzafa hauioni kuti hove iyi yakange yava nenguva yafa. Vanhu vari kudyiswa nyama dzinenge dzakapreservewa nemishonga iyo inotarisirwa kuti inofanira kushandiswa pazvitunha. Kunyangwe kune vanhu vari kurima miriwo chaiyo iyi yamunotengeserwa haisisiri miriwo yairimwa semarimiro aiita vanhu vekudhara. Vanhu vazhinji vari kuita kudiridza miriwo yavo nemapesticides. Mamwe acho mapesticides asingatotendedzwi pasi rose. Vanhu vari kumawana mapesticides awa anobva kunana Russia, haatendedzwe kutengeswa ende hazvisi pamutemo. Vari kuitira kuti muriwo wavo unge uchizova wakachena, usadyiwa nenda dziya dzinodya muriwo nezvipembenene. Vanhu vanozongogeza nemuriwo nemvura chete kana watenga, obva watofungidzira kutoti zvimwe kuda muriwo uyu unenge wakachena, asi machemical aya anenge akatopinda mukati mumashizha. MuZimbabwe hamusisina chandingati ichi ndo chiri organic, unless kana kuri kunzi ukatoenda kumaruzeva uko kunenge kuchiri nevanhu vachiri kuita zvekurima vasingashandisi machemicals. Ndakashamisika pandakamboenda kuplot reimwe best friend yangu. Kune umwe mushonga uyo waanohodha, mushonga uyu anohodha kubva kuSouth Africa. Mushonga uyu ndewe kudzinga masvosve, anotenga mabox nemabox emushonga uyu unonzi Blue Death. Zvavanoita pazvirimwa zvavo vanenge vachimwaya Blue Death pamuriwo, pamadomasi. Izvi zvinodzinga zvimwe zvinodya madomasi kana kuti inda dzinodya muriwo, asi zvinozokonzeresa kuti vanhu vange vachizova necancer nekuti Blue Death iyoyo pavanenge vachizodiridza iri kunopinda muvhu chozova chikafu icho chinonopinda zvekare mumuriwo nemumadomasi. Nyika yedu ichapera necancer, zvirwere zvemakidney neliver failure pasina varoyi, ende vanenge vachingoti tiri kuroyiwa but pamwe pacho panenge pasitomborina uroyi, nekuti tiri kuda fast growth kuitira kuti tikwanise kurarama upenyu hwakanaka. But zvinhu izvi zvatiri kuita tiri kutochera makuva evanhu venyika yedu. Ini ndava kutotya nekuti mwana wangu musikana chaiye akatanga kutova nemacyst asinganzwisisiki, saka chiremba akati zviri kubva mukudya kwake. Basa iri ndiri kuramba ndichiendererana naro kumberi. Titori nehuku dzedu dzatinoti idzi ndo huku dzatinodya pamba. Huku idzodzo tinoita kuti dzinge dzichizova mafree ranging chickens, tinodzichengetera pamba kuitira kuti tikwanise kudya
huku idzodzo dzinenge dzisina machemicals, dzinenge dzarwara dzinongorwara dzofa tokandira kumbwa, dzinenge dzakwanisa kurarama kusvika dzakura, hatipi kana maantibiotics kana anything, but idzi dzekutengesa I can't make that risk. Kunyangwe ndisiri kuregedza basa iri nekuti ndo rinondichengetera vana vangu, ndo rinoita kuti vana vangu vakwanise kuzoenda kumayunivhesiti mune ramangwana ravo, asi yambiro yangu ndiye kuti Zimbabwe, ngwarirai zvamuri kudya, munokwanisa kutozvirimira, zvingava zviri zvirimwa zvakaita semuriwo, asi make sure kuti hamushandisi machemicals. Musangoti kana mukaona huku dzakakura mobva mati ndo dzine hutano. Zvizhinji zvamuri kudya zvinenge zvitori nepoison mukati. Ndofumura here mazita emishonga yose iyo yatinoshandisa, uye zvekare nekuti huku idzo dzinenge dziine machemicals, mahormones adzinenge dzakapiwa, huku idzodzo ungadziona sei? You will tell me kana muchida kuziva mukoma. Ndikawana mukana ndinokwanisa kuzokutumidzirai zvekare mapictures. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Uyai mutiudze machemicals iwawo, uye zvekare unozviziva sei kuti huku iyi mukukura kwayo yakange ichipiwa growth hormone? Yo zvinotyisa. Hanzi ivo vari kuti ivo havangazomboregedzi basa iri ravari kuita because ndo zvinoita kuti vakwanise kurarama, asi vari kuti pamba pavo vava kuzvipfuwira huku dzavo dzavanodya ivo mumba mavo. Hanzi handingaiti risk yekuti huku dzangu dzose dzandinopfuwa ndinge ndichidziita ma-free ranging chickens nekuti hazvina profit. Ko machemicals anodirwa mumvura kune vanhu avo vanoita zvekuchengeta hove, zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Yowe, hanzi ndinorara nevarume kuti ndiwane mari, ndinowana 20,000 rands pamwedzi. Mabharanzi munotaurisa. Mukomanashi muri sei zvenyu? Regai ndiseke hangu nekuti varombo vanotaurisa. Ende ndichito kunyorerai message iyi ndikuita ndichisipa juice yangu inodhura. Yes kandi mukomanashi, please hide my name. Inini ndinogara muno muJoburg, kunyange ukati kuSenton hapana kana pressure. Ndanyora izvi ndichinzwa manyawi nekuti ndinoziva kuti maZimbabwean mazhinji muri kutoswera muchitatarika nenzara, ende basa kungoswera muchingojaja vanhu pasocial media, paFacebook, asi mune urombo hunonhuhwa. Inini ndinoti kune uyo anenge achida kuedzana neni masimba mucomment section, bring it on. Handisi bharanzi, ndinobata 20,000 rands pamwedzi, a month exclamation mark. Munoda kuziva kuti mari iyi ndinoiwana kupi? Regai ndikuudzei chokwadi chisingadiwi nevanhu. Inini ndinorara nevarume varungu, rich men muno muJoburg, kuti ndiwane mari iyoyo, even though I am a man. Kunyange mukati this and that, imi munoswera makapfeka wani mazi overall nekunopisa muchishanda mamwe mabasa anorwadza, muchitambira tumari tushomanini. Inini ndinoswera ndakaturika makumbo angu mudenga mumba mangu mumansion muSenton, ndichinwa grape juice rinodhura, isiri yekufake yamunotenga muzvimaspaza. Ndinenge ndakarara kana pasilk sheets, muviri wangu unenge uchizorwa mafuta anodhura nevarume vanoziva kundikoshesa. Chinotosekesa ndechekuti mudzimai wangu haatombozvizivi, anofungidzira kuti inini ndinoita zveforex. Zuva rose ndinenge ndakangobata hangu laptop yangu ndichinyepedzera kutarisa macharts nemagraphs etrading, iye achindibikira tea achiti, baba vari kuita madeal
makuru nhasi. Haazivi kuti trading yandiri kuita ndeye muviri wangu. Inini ndinomupa mari ende kumusha uku takatovaka imba, anotenga mbatya, mukadzi wangu anopfekazve hembe dzinodhura madesigner, uye vana vangu vanoenda kune mamwe maprivate schools anodhura muno muSouth Africa. Ko imi maparanzi ari judgmental, munei padzimba dzenyu? Mungori nemabhaibheri nezvimagaba zvamunopota muchikanda ma1 rand ma2 rand. Ungapfuma here nekusevha ma1 rand ma2 rand? Inini ndatova mupfumi ende mari nditori nayo, ende kunyange mukada kundijaja ndinongoti saka chii? Inini handinwi grape juice inenge iri yefake yakadilutwa. Ndinorarama upenyu hweluxury. Mazimba munoti munoda Mwari, asi inini ndakapiwa mukana wekubata 20k nenzira yangu iyi. 90% yenyu muri kutongohura muchitongofamba makadaro kutopfuura inini. Nashi vanhu ava vanofungidzira kuti kuzvitengesa muviri wako kune vamwe vanhurume unenge uchibhaiza. Handiti chakakosha semunhurume ndechekuti ushande mhuri yako igare zvakanaka. Iyi ndo inonzi survival yangu yandiri kuita muno muJoburg. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we. Hanzi ndiri kutonwa juice, handinwi juice iri diluted, ndinonwa 100% grape juice. Zvakangoma. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakabira ex wangu mari muna 2015 ndikamusiya kuGiyani. Iko zvinozvi ava mupfumi. Apa ndiri kuda kumudzosera muupenyu hwangu nemushonga. Please help. Muri sei mukoma? Handizivi kuti ndotangira papi, nekuti moyo wangu uri kurwadza ende ndiri kunzwa kuti ronda randainge ndakavhara iko zvino zviravhurika manje. Ndainge ndakanzwa nerunyere kupi kuti mukomana akaita mari yakawandisa ende ndine godo, uye zvekare ndiri kunzwa kuda munhu wangu. Godo nerudo zvavhenganiswa mumwoyo. Ndine confusion. Munhu wandigere naye ndava kungogara ndichimuita Ralph, haasi kunzwisisa kuti hondo iri kubva papi. Pane nyaya iyo yakaitika mainge muri muna 2015 yandinodemba kusvika pari nhasi. Ndaidanana neumwe mukomana pane rimwe prazi apo patainge tichishanda kuGiyani muSouth Africa. Pari zvino ndiri muJoburg. Mukomana uyu ndaimuona sekunge asingandibatsiri kana anything. He was useless kwandiri. Munhu wandaiona sekunge iye ainge asina ramangwana, uye aishanda zvakaomarara asingawani kana mari. Saka musi wandakatiza muGiyani ndakamuitira utsinge. Ndakabira mukomana uyu mari yake yose because ndainge ndiine room yangu, iye aine yake, but taimbopota tichitogara tose. But ndaiti kana ndikangonzwa kuboekana ndototuta zvinhu zvangu ndodzokera kurumu kwangu. Saka ainge aine mari yainge akachengeta achiti ainge achida kundibvisira tsvakirai kuno, because ndaiti handinganzwisisani newe because hausati wandiroora. Ndokubva ndachizotiza kuJoburg ndisina kumuudza. Ndakasvika kuJoburg ndikawana umwe murume wechizimba uyo wandiri kugara naye, anoshanda basa replumbing. Upfumi hwedu hungori so. Handikwanise kunyunyuta, asi zvinhu hazvina kunyatsokunaka. Saka zvakazondivhundutsa after ndamunzwa runyere kupi rwekuti mukomana aita mari. Mwedzi wapfuura ndainge ndiri kuZimbabwe, in December pandainge ndiri kuZim ndo pandakange ndiri kuMazowe. Pane zvandainge ndichitoda mukoma, ndichitorohwa nezuva apa ndichida kudzokera kuHarare. Ndo pandakabva ndachizoona imwe SUV inodhura chose yainge iine L plate. Saka pakabva pachizobuda murume ainge akapfeka hembe dzinodhura. Ndo pandakaona kuti ko munhu uyu ndiye wandainge ndichimbogara naye. Hana yangu yakatombomira kurova, ndikaita sekunge ndichadonera pasi nekuti ndiye mukomana uya wekuGiyani wandakarasa muna 2015. Akange aine mukadzi wake akanaka chose nemwanakomana wavo, vachidya upenyu, vachiseka vainge
vachida kungonakirwa zvavo nedhemu repanamazowe paya. Iye ainge aine mudzimai wake achimubata nerudo rwandainge ndisina kumbogara ndakawana kwaari. I know kuti ndaigara ndichingonetsana naye, but he was never romantic with me. Maybe it is because ainge ari munhu ainge asina mari. Ndakabatikana ndichivaona vakabatana maoko, akabva andiona akasmaila ende akabva andikwazisa. Mukadzi wacho haana kuzviziva kuti ndiri ex. Akatoti zviri sei kuri sei kuJoburg. Ndakatadza kumupindura zvakanaka nekunyara, because ipapo ndainge ndanzwa nekutsva nezuva. Apa ndainge ndakangopfeka imwe iya. Mukoma kubva musi iwoyo ndiri kutadza kurara, ndiri kuda murume uyu back. Plumber wangu uyo wandinogara naye muno muJoburg ava kundibohwa. Ndakatofamba kare kuenda kune imwe n'anga ine mukurumbira. N'anga iyi yakandiudza kuti inokwanisa kumugadzira kuitira kuti avengane nemukadzi wake, iye otanga kunditsvaka muno muJoburg. Ndakatobvisa mari yedeposit kuti mweya wake uvhiringike, ange achitanga kuyeuka rudo rwedu urwo rwatainge tichimbopanana. Ndiri kuda kuparadza imba yake iyoyo kuti adzoke kwandiri, nekuti ndiri kuda kutanga naye patsva. Mukomanashi, munofunga kuti kudzosa rudo through n'anga mushure mekunge mambo netsana ndamubira mari muna 2015 kungashanda here, kana kuti ndiri kungozvitsvakirawo hangu mazidhimoni mukati meupenyu hwangu? Ndibetsereiwo ndichange ndirimo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi vakatobvisa mari dzemadeposit. Hey, yapakaipa. Dai Mwari vamuchengetedza murume iyeye nemhuri yake. Hanzi ndava kumuda, plumber wangu ava kundibohwa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi muri sei? Ininiwo ndinoita zvekudhiraivha mabhazi. Ndakatakura chitunha mufiriji yeHeineken mutrailer, ende vanhu vainge vari mubhazi, mapassengers vainge vasingazvizivi kusanganisira nemurungu. Hatina kana kumboti bufu kuti tainge tiine chitunha. Ndiri kuda kureurura zvose izvo zvatakaita, zvinhu zvatinoita isu sevatyairi vemabhazi emacross border. Vazhinji venyu munokwira mabhazi muchitofungidzira kuti tinenge takangotakura mbatya nenhumbi dzevanhu, asi hamuzivi kuti dzimwe nguva unenge uchitotravela nebhazi rinenge riine chitunha mutrailer. Zvakaitika ndichangoti muna 2021 panguva yemalockdown. Ndakange ndichibva kuJoburg ndakananga kuHarare. Pane imwe hama yedu yechizimba yakange yashayika muJoburg, asi mhuri yacho vainge vasina mari yakakwana yerepatriation kuti vange vachitakura chitunha chavo nenzira iri pamutemo. Mari yacho yainge ichidhura zvakanyanya, saka takabva tachizotaura tikataurirana. Vakange vapiwa mafone numbers angu, vakati driver tibatsireiwo, tine mari yatichakupai. Ndakataura nevamwe vakomana vangu tikawirirana kuti ndo zvatainge tasarudza, tikati murungu hatingambomuudzi nekuti murungu hapana paangazombobvuma. Mukomanashi, takabva tachizoronga plan, takabva tachizotora imwe fridge yeHeineken, commercial fridge yainge yagara ichifanira kuti inge ichizoenda kune rimwe bhawa iriko fridge iyoyo. I'm sure till this day panewo ainge atengawo commercial fridge yake kuSouth Africa. Tikabva tati zvatonaka izvi, takaita manegotiation naye tikabva tamudzikisira mutengo because tainge takamuchaja mari. Akati mari yake yainge isingakwani, akamhanya murume iyeye nefridge yake akati mandigonera varume. Saka fridge iyi tainge tichida kuishandisa kuti tinge tichizoisa chitunha, saka takabva tachizobvisa mashelfu ose ndokubva tapeka chitunha chiya mukati, ndokubva tachizoisa mafridge, ende ndo zvataifamba tichiita izvi. Fridge iyoyo mukoma yainge ichiita kurema zvisingaite. Apa murungu iye ainge asipo pagaraji, takaisa mutrailer ndokubva tatanga zvedu kufamba. Asi kana ndiri seni rwendo irworwo rwainge rwakange ruchindiremera
pese pataisvika paroadblock kana tiri pabhodha, mwoyo wangu waingoti du ndichiti kana kuri kunzi mapurisa nevashandi vecustoms vakangonzi vanyumwa, ndaiti kana ndikaona munhu wecustoms achipfuura nepatrailer achibata trailer, ndaibva ndanzwa hana yangu ichirova kuti kana kuri kunzi vakanti vange vachida kuti tivhure fridge, zvobva zvachizoonekwa kuti mufridge mune chitunha chii chaizoitika. Apa mapasenja havana kana chavainge vachitomboziva vachitodya. Ini ndakatadza kana kudya, ndaiti kana ndiine nzara zviya tikaenda parecess ndaidyiramo mushop todzokera kubhazi, because ndaiti ndikatanga kufunga kuti tine chitunha mutrailer chikafu chacho chairamba kudzika. Takasvika muHarare, tasvika muHarare hama dzemufi dzakauya pambudzi paroundabout mukoma kikikiki, ipapo ndo patakaitira drama racho rose, ende takadhileya kuti tisvike muHarare usiku chaihwo. Saka paroundabout tikaburutsa chitunha chiya ndokubva chachizoiswa mukofeni, kwava kubva vachizoenda havo nacho. Kusvika nhasi bosi havazvizivi kuti izvi ndo zvatakaita, asi dzimwe nguva ndinombomuka usiku ndichifunga kuti asipo paya kudai takabatwa, kudai painge paine zvakaitika muroad kana kuita accident, zvobva zvachizoonekwa kuti pane bhazi raita accident ranga rakatakura chitunha. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kodai takabatwa kana kuita accident yama1. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakarara nevamwe VID officer kuti ndiwane license muna 2016. Iko zvinozvi mukoma ndiri kunzwa sekunge vane zvavari kuita kwandiri, because ndiri kuno kuisland but ndinovafunga too bad. Apa ndakabva mukutaura navo ndini ndakatovatsvaka, vakati unouya rini kunoku. Apa ndiri kufunga kutombotiza murume ndinge ndichimbodzokera kumusha. Zviri normal here izvi kana kuti vari kundishandisira mishonga isina kunaka, uye zvekare kana kuri kunzi vari kundishandisira mishonga yakaipa ndinofanira kuti ndige ndichiita sei? Mukoma she please post my story. Ininiwo ndiri mukadzi, ndakaroorwa uye zvekare ndine vana vangu vaviri, ndakatoenda nemuchato, asi pane secret yandakachengetedza mumwoyo mangu. Ndaichengetedza secret iyi dzatova almost 10 years kutaura kudai. Secret yekuti inokwanisa kundiparadzira imba yangu. Zvinhu izvi zvakaitika because ndainge ndisinawo mari yekuti ndige ndichikwanisa kuzodhiza. Mainge muri muna 2016 ndainge ndichida kuwana license nenzira dzose, nekuti kubasa vainge vachida munhu anogona kudriver. Ndakabva ndachizoenda kuVID, ndakaenda kanokwana kashanu ndichifeila kupinda mumadrum. Rimwe zuva mumwe officer wekuVID akanditora ndokuenda neni parutivi panguva yandakange ndatadza futi kuti ndinge ndichiita parallel parking. Akati kwandiri, sisimi munoziva kutyaira, asi ndiri kungoona kuti pane pamuri kungotadza chete, munofanira kuti munge muchidzidziswa zvishoma. Akabva achizotaura neni akati ainge achida mafone numbers angu. Mukutaura kwatakazotanga kuita akandiudza kuti taifanira kuti tinge tichizosangana kune imwe lodge, zita rinotozivikanwa muchitungwiza. Saka ndakati rini? Akati nhasi mangwana omukira ndinokubhadharira ende unobva watopasa. Nashe ndakange ndaora moyo ndikashaya zano. Usiku ihwohwo ndakanyepera murume wangu kuti ndiri kunoona imwe hama iyo yakange ichirwara kuWaterfalls. Handina kumbobuda muchitungwiza, ndakaenda kune imwe lodge ndokunosangana naofficer vaya. Takaita rudo usiku ihwohwo. Ende mangwana acho pandakaenda kutest havana kana kumbocheka zvakawanda. Ndiye akatondipindira ndikatonzi excellent, ndokubva ndatopiwa hangu blue disc rangu
kubva muna 2016 handina kuzombogara ndakataura navo. Ndakashanda mukoma ndikabva ndachizoita kosi yangu yecaregiver ndikabva ndachizouya kunoku. Ndauya kuno kune zvakaitikawo apo pakati pangu nemurume wangu, but zuva randakarota officer ava ndo pandakabva ndachizonobata mamessages mufoni yemurume akakumbira ruregerero. Ini ndiri kuona sekunge kana vari ivo vane mhepo dzavari kutotumidzira kwandiri kuti ndinge ndichinetsana nemurume wangu kuti ndinge ndichidzokera kwavari. Chinondityisa, chazondityisa ndechekuti ndini ndatovatsvaka apa ndiri kutadza kana kushanda kana kurara ndichifunga kudzokera kuZim kuti ndinge ndichinovaona. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe kunamata. Ndinomboedza kunamata kuti ndisaramba ndichivarota. By the way yandinovarota nayo hazvisi zvinhu zvinganzi zviri normal. Kana manga muri imi maizvifambisawo sei? Nhai vanhukadzi vari pano, ndibetserei nemazano. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kana manga murimi vanhukadzi vepano pachano vanoteerera maconversions awa, hanzi maizvifambisa sei? Mairamba muchingotaura navo here VID officer ava kana kuti maizviudza kuti zvakaitika? Ngatitaurei navo mucomment section.